Satijafar mapimecha sataru nyuo. Kana zumban ndo batsira kana mazesho kuti muviri wacho wangoramba wodzimba mudzimba ndombosangana andana ndibona Karisto kana tema andibona Johnson achasvika kunodaadzira musugoni saka achasvika mai manje achimbokuona ipapa tinongosvika vakasvika ndovangsvagira mushonga kufamasi kana ndotsvagira zumbani but zumbani rinenge riri quick man tongozama zvose muzukuru anditika tongozama zvose tunzwa mwana tenza kana kudya chaiko ngofunga kuti ambuya ari kurwara soka hamwe ndienda parutivi chaiko zvakaoma amene wakumana achasvika achikona anosvika iriuya anosvika Johnson muzive muzukuru wangu kugara Karisto apa kudya apa musuna akazodya nyama yeguduku uya anodya zvese zvese anoruta kuruta chaiko anoruta chaizvo zvakaoma muzukuru ambuya warwara ai naye mapemiti asati abuda ambuya tichatongofasa tari mambofa ambuya tingatobata mapureya zuva nezuva ambuya zvakaoma Karisto ndimufundisi anokara zvake but ndimufundisi kudaro ndimufundisi anokara hamuza mafundisi anokara kambuya munoita zvakanaka ambuya munoita bhoa ambuya kwacho zvine nharo tisvikewo pano Karisto tasvikawo pano aipapa uchauya wadi kofisa bho zvangu uri sei gogo agarira pangoita munoita sekuru siyana nazvo izvi gara mushe kamugariro aka ndo katinongoita tatozvijaira gogo iri sei miri naibo tinoanga kuda zumbani bho zumbani ubatsira mazezvo kuti chii chanyanya kuvasimbirira pahuro apa ndo pane matansos nenyungu ndosaka vari kuwedzera ropa andi watanga kuda kubata uda kuita sei ijusi uchadya tsvina unoita sei itaipi inonyatsowedzera ropa gogo ita zvawafambira mufundisi wafambira zvona ambuya siya nechigubhisi nakuma toita plan iri yatitsvake zumbani sha zumbani hatazvinga toita bcause ndotobatsira tikaenda pane kabani kanonamatizana ana madzibaba Krairage kaya kanotsvaga tinoruwana zumbani gogo rega inimbotestawo kanimbodzwa kuti jusi renyu iri rakamira sei wanyatsogona kudarirutira gogo here nambokudza nyaya siyana achimufundisa tsvagirai zumbani kwamadzibaba kuchibani mukomana anokuziva kana tsangamidzi ningebatsira itaipipi yejusi wanwa ipaini yepo Karisto auchimwa orenji chimwa ndakudza siya ibhatanati chi kana tapakura mo subscribe ketongwezi visuari zva zwino ketongwezi zva zwino majokes avo kuti pwe nyaya dzinodzidzisa dziriti majokes avo kuti pwe mamuvi anodzidzisa ariti